Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadii zvenyu mukomanashe, inini ndiri mudzimai asangana nedambudziko mushure mekunge ndadanana neumwe murume uyu mukoma ndiye anga achitondichengetawo. Murume uyu ndanga ndatovawo negore rose ndichidanana naye. Inini ndiri single mother, ndine mwana wangu musikana. Mwana wangu uyu musikana ane 9 years. Murume uyu kubva zvandakatanga kumuziva, he was the one who was taking care of my bills. Pasina kana kumbomukumbira, he was like a father to my child and he loved her so dearly. Ende murume uyu pandakatanga kusangana naye, unlike other men, haana kana kumbogara andipa pressure yekuti tinge tichisangana pabonde. Sometimes aitondiudza kuti ndichamirira iwewe paunenge wazoda kuti tinge tichizosangana pabonde. Kunyange zvake dzimwe nguva ainge achitouya kumba kwangu, taikwanisa kutorara tiri tose. Panguva idzo dzaainge achiuya kumba kwangu, ndainge ndichimuudza kuti I am not sure about this whole thing. Saka body yangu haisati yava prepared kuti ndinge ndichitanga kusangana neumwe murume pabonde. Knowing all men, I thought kuti in the end achazongogumisidzira andimanikidza kuti ange achiita bonde neni, but iye mukomanachi aitorara zvake without any care at all. Aikwanisa kutokupira gotsi zvake obva atorara, obva ati it is fine, kana kuri kunzi unenge wava ready wobva wazondiudza. Saka iye murume uyu ndakangozviudza kuti sevanhu vanenge vaine mari dzavo, vanenge vaine mastresses emabusinesses avo, saka chinhu chinonzi munhukadzi haatombochioni zvamuchose. Iye ainge ari munhu aisatomboda kuona chinonzi misodzi pamatama angu, asi handina kuziva kuti murume uyu ainge achitondinyangira like this. After this, murume uyu akabva atanga kundirojera kune dzimwe nzvimbo dzekuti ndaisatombofungera kuti anokwanisa kundirojera ikoko. Akabva ati iye ainge anditsvakira mari yestart, but akabva ati ainge asingadi kundipa mari iyi cash nekuti aitya kuti munhukadzi kana akagara aita independent anobva azokanganwa munhu uya anenge akamuyambutsa. Saka iye zvaakaita akabva ati ndichakupa mari, but mari iyoyo ndichakuudza zvekuti unge uchihodha. Murume uyu paakaramba kundipa mari achiti iye ndiye achaenda obva anondihodhera, then shop iyoyo yobva yaiswa muzita make, ndakabva ndarwadziwa ndikamuudza kuti so it means kuti you do not trust me at all, because ndainge ndava kutya kuti right now murume uyu nemari dzake dzose dzaainadzo kana akavhura shopu yacho handiti kunyange musi waanozondiramba ndinenge ndingori mushandi kwaari. Saka ndakangoramba ndongomupawo pressure. Ndainge ndichingoti pese paaiuya kuzondishanyira kumba kwangu ndaingowedzerawo kubhoyekana zviya zvekuti murume anobva abatikana. Iye in the end akabva ati it is fine, chimira ndichikupa mari yacho. Ndakashamisika musi wandakazopiwa mari nemurume uyu, mari yaakandipa. It was close to $9.5 US. Ndokubva andipa mari iya cash. Paakandipa mari iyoyo mukomanachi, ndakamhanya imba yose, because ndiko kainge kari kekutotangawo kubata mayusa akawanda kudaro. Ndokubva ndavhura clothing business rangu, but murume uya akabva azondifonera. Ainge achitotadza kana kutaura pafoni, zvinhu zvakandinetsa. Ainge achiti ndakusuwa, but ndakati what do you mean kuti wandisuwa? Nekuda kwekuti nezuro kwacho iye ainge atobva kumba kwangu akabva ati ndo zviri kutoitika kuti ndikufunge. Ndikati same here, ndakufunga. Iye akabva ati ndava kutouya ikoko. Achisvika, he never wasted his time. We went straight to the bathroom. Akabva atora kamwe kamafuta aka kainge kachinhuhwirira, kainge kari mune kamwe kabottle, ndokubva akaisa muhomwe. Kamafuta ikako akabva ati ndeke imwe inonzi massaging oil. Iye aiva munhu aifarira stereki kuexperimenta.
kana tiri panguva iya yebonde, kunyange zvinhu zviya zvekuti munhukadzi unotanga wamboisa maholes mumukanwa mako usati watanga kuyamwa nhengo yemunhurume. Ndiye akatondidzidzisa, iyewo futi ndizvo zvaainge achiita. Aitanga asvisvina maholes mumukanwa make obva atanga kundiyamwa nhengo yangu. Saka paakaburitsa kabhodhoro ikako kaiva nemamwe mafuta ainge achinhuhwirira, ndakangozviudza kuti baba vaya vatanga nemaexperiment avo epabonde. Ndikabva ndangomusiyawo. Ko ungagoramba sei kana iye murume abva mukukupa mazimari akawanda kudaro? Saka akabva adzorera kabhodhoro kaya muhomwe dzake, akabva ati this is massaging oil. Akabva atanga kuzora oil iya panhengo yake, hameno zvelubrication zvaainge achitaura zvandisina kana kumbonzwisisa. Ndakangoti semunhu anofarira bonde anenge achingosecha-secha zviri kuitwawo nevamwe varume. So after azorera zvinhu zviya panhengo yake, takabva tatanga kuita bonde, but akaburitsa urume humwe hwainge hwakawandisisa on that day, zvekuti apedza kudaro akabva atombopera simba semunhu ainge afenda. After that mukomanashi murume uyu akabva atanga kuita bonde neni for about 5 hours. Ndakatanga ndichaenjoya kumisidzire ndava kunzwa kuti zvinhu izvi zvainge zvava kubohwa manje, but kuti ndinge kuramba ndichiita bonde naye, but iye akaramba achingondimanikidza kuti tinge tichingoramba tichingoita bonde until ndazopera simba. Zuva rose mukomanashi takangoswerera tichingoita bonde, then nekuneta kwose kwandainge ndaita ndakafungidzira kuti usiku ihwohwo acharara kumba kwangu, but iye akabva aoneka. Chakandinetsa ndechekuti mukomanashi semunhukadzi hongu kana wabva mukurara nemunhurume kune urume hunenge huchibuda kusikarudzi kwako, but chakandinetsa ndechekuti usiku hwose ndaingoti pano nepapo ndaimuka ndobva ndaenda ndobva ndanochonjomara pane chimwe chibhaketi. Chaindinetsa ndechekuti urume hwacho hwandainge ndichibuda hwainge hwakawanda sekunge ndainge ndichitobva mukunosangana nemunhurume. Ndaiti zviya kana ndabatirwa nehope, paya pandinozopepuka ndaitoona kuti chijira icho chandinenge ndakaisa kusikarudzi kwangu chinenge chatonyorova, as if pane umwe munhurume anenge abva mukurasira mbeu yake mukati mangu. Murume uyu ndakazama kuti ndinge ndichimuudza kuti ndizvo zviri kuitika kwandiri. Iyewo akabva ati ko munoexpectei nekuda kwekuti handiti bonde racho tariita kwenguva yakarebesesa here? But zvinhu izvi zvakandinetsa mukomanashi. Pakati papera madays ndakabva ndatanga kunzwa chimwe chinhu chainge chichitamba-tamba mudumbu mangu. Zvakandinetsa ndikati kuti ingava iri mimba here. Ndokubva ndaenda kumadoctors. Pandakatanga kuenda kumadoctors, doctor uya akanditesta akabva ati handina mimba. From that day murume uya haana kana kuzombondifonera kana kuita sei. Ndakazomboenda kumba kuya kwaainge achigara. Zvinhu zvakandirwadza nekuti pandakanoka pagedhi pake iye foni yangu ainge ava kusabata. Ndakabva ndaona kuti hakuna munhu ainge achindidaira. Pakabuda garden boy wake, ndakataura nagarden boy wake, iye akabva ati varimo zvavo mumba baba. Ndikabva ndati ndiri kukumbirawo kupinda, but iye akabva ati manje kuti mungopinda ivo vasina kundiudza zvinokwanisa kuzonetsa, plus imbwa dzakavhurirwa nhasi, pamba pake pane dzimwe imbwa dzinopenga. Saka akabva ati manje imbwa idzi kana dzatombovhurirwa kudai dzinenge dzichinetsa kuti ndidzidzorere kumakeji. Saka zvandava kuita mama ndezvekuti regai ndiende kunovabvunza kuti ndopinda nemi here kana kuti. Saka iye paakaenda akabva ati ivo baba vati kuti mupinde azviite nekuda kwekuti vane umwe munhu wavanaye ende vari kuda kutobuda izvezvi. Garden boy wemurume uyo wandainge ndichidanana naye paakandiudza kuti vainge vaine umwe munhu mumba imomo, ndakabva ndanzwa kurwadziwa. Ndakambofunga kuenda, but ndakati sezvo ndaudzwa kuti vari kuda kubuda, regai ndione kuti vanobuda nani. Saka ndakabva ndaenda ndikanogara pane chimwe chibridge icho chiri padhuze nepamba pake. Ndokubva ndagara paya. Pasina kana nguva ndakabva ndaona murume uya achibuda.
but paakabuda ndakabva ndaona kuti ainge atori neumwe mukadzi uyo ainge akagara papassenger seat. Ndakasimuka kubva pachibhiriji paya pandainge ndakagara ndokubva ndamhanya ndikabva ndatanga kurova motikari yake because ndainge ndichida kuziva kuti ndiani uyo waainge ainaye motikari. Iyewo akabva avhura windo remotikari yake. Iye haana kana kumbomirira kuti ndipopote kana kumubvunza because akangovhura windo remotikari yake ndokubva atondipa ma-introductions, ende ainge achitopa ma-introductions akabva ati, "This one is my ex-girlfriend, uya wandakakuudza nezvake, but unfortunately kunyange zvangu ndainge ndichimuda takarambana." Ende murume iyeye haana kana kumbomirira kunzwa response yangu, akabva atovhara windo remotikari yake ndokubva atotanga kudhiraivha motikari yake akaenda. Ndakambosara ndakamira paya, but ndakazodzokera zvangu kumba. Dambudziko razondiunzawo pano mukomana nderekuti mudumbu mangu muri kugara muchingorira each and every day. Ende ndava kutya kuti chiiko chiri kukonzeresa kuti mudumbu mangu mugari muchingorira like that, kuti itsvina here yandakaiswa mudumbu mangu. Asi pose pandiri kudzokera kuchipatara ndichinotestwa, vari kutaura kuti pamuviri hamuna amai, but mukoma masymptoms ose andiri kunzwa ndiri kutoita kunge munhu ane pamuviri. Makuseniseni pandinomuka ndinotorutsa sezviya zvinoitika kana uchangobva mukubatira pamuviri. Mukoma, handizivi kuti ndinokwanisawo kubatsirikana here dambudziko iri ringe richipera. Kana kuinawo someone anokwanisawo kuziva zvinhu zvandingashandise kuti mudumbu mangu munge muchiita right, kana iri tsvina zvayo inge ichibuda mumuviri mangu, because pane dzimwe nguva dzekuti ndinotanga kunzwa kuti panapa ndakafufutirwa, but mudumbu mangu mobva matanga kurira zviya zvekuti munhu anenge ari padhuze newe anotonzwa kuti pauri pane zvinhu zvinenge zvichiitika. Ende pandinozoenda kutoilet, tsvina yandiri kuita mukoma inenge yakaita black like munhu anenge abva mukudya tsubvu. Saka zvinhu zvose izvi zviri kuitika pandiri zvinhu zviri kutondityisawo. Please, kana muchizivawo munhu anokwanisa kundibatsirawo, ndibatsireiwo. Ende mari pari zvino handitomborina, ndakatoomerwawo neupenyu izvezvizvi. Pamari iya yandakapiwa nemurume uya achindiudza kuti anoda kuti inini ndinge ndichitanga business, that was last year mukoma. Business iroro mukomanashi hakuna kana kwarakamboenda. Ndakasvika pakutotadza kana kubhadhara rent chaiyo. Ende zvekare pane imwe hanzvadzi yangu uyo ainge achigara kuSouth Africa nemudzimai wake. Saka hanzvadzi yangu ndakabva ndafungawo kuti ndinge ndichimutora kubva kuSouth Africa. Saka hanzvadzi yangu uyo ainge agere kuSouth Africa nemudzimai wake, pandakaona kuti ndainge ndapiwawo zvimari zvainge zvakati wandei nemurume uya patainge tichiri kudanana, ndakabva ndati regedzai nditore mwana waamai vangu ndisamusiya ariko kuJoni ikoko achingotambura. Saka pavakauya kuno kuZimbabwe ndakabva ndatanga kuvachengeta zvekare. Ndakabva ndazama kuti ndinge ndichivatangirawo chibhizinesi chekuita. Hanzvadzi yangu iye akabva ati ari kuda kuita izvi zvemushikashika. Ndakabva ndamutorera license ndokubva tatsvakawo second hand. Ndokubva tatsvaka Honda Fit yainge iri second hand. Motikari iyi patakaitenga pane rimwe garaji yairagidza kuti yainge iri motikari yainge ichiri right. Kunyange makanika wacho watakaenda naye patakaenda kunotenga motikari iyoyo akatotaura kuti hongu motikari iyi isecond hand zvayo, but inoragidza kuti iri motikari ichiri right, munokwanisa kutomboishandisa kwechinguva chakati isati yada any major service. But motikari iyoyo kubva zvayakangotanga kushandiswa nehanzvadzi yangu, tega takazotoona kuti motikari iyi chayo chainongogona ndechekuti inge ichingoburitsa mari kubva mumba, haina kana mari yayaimbodzoka. Ndaingoti pano nepapo ndobva ndatonzwa ndava kufonerwa nehanzvadzi achindiudza kuti sisi kuno kundatostaka, ndinokumbirawo kuti munditumire mari ndikwanise kuwana munhu anokwanisa kundidhonza.
motikari iyoyo nanhasi mukomana yakangopaka kubhizinesi riya randainge ndatanga rehembe. Panzvimbo pacho pandainge ndasarudza kuti ndinge ndichiisawo shop yangu, marentals epo anodhura nekuda kwekuti vanhu vanowanzokushopa ipapo vanhu vane mari dzavo. Asi mukoma each and every month ndaiti kana ndikatarisa mabhuku, so ndaiona kuti mari yacho inenge yatengeswa nemusikana uyo ainge achindishandira yaisatombokwana kana kubhadhara rent yeshopu iyoyo. Apa ndaifanira kuti ndibhadhare rent nemari yangu iyo yandainge ndichibvisa pamari iya yandainge ndapiwa nemurume uya. Saka zveshopu ndakabva ndazongosiyana nazvo. Saka hanzvadzi yangu iye akabva ati aiva neconnection yevamwe varume avo vainge vachitengesa mabatteries nemasolar, but zvinhu izvi zvairakidza kuti zvaiva zviri zvinhu zvekubiwa. Mukomanashi takati tichinostoka apa takabva tashandisa mari yainge yakati kustoka zvinhu zviya. Pasina kana nguva ndakabva ndazofonerwa nehanzvadzi yangu ichindiudza kuti iye ainge abatwa neCID. Hanzi zvinhu zvaainge akatenga zvizhinji zvacho zvainge zviri zvinhu zvekubiwa. Takabva tazoshandisa dzimwe mari zvekare kuti hanzvadzi yangu ange achibuda mujeri. Mukomanashi pari zvino handina kana sendi. Ndiri kutotsvakawo munhu anokwanisa kundibatsirawo pachena. Ndatenda. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi ndiri kutsvakawo munhu anokwanisa kundibatsira. Ndava kungogara ndichingonzwa kufufutirwa mudumbu ende masymptoms andiri kunzwa ndiri kuita kunge munhu akazvitakura, but handina kana pamuviri. Apa kuenda kumaperiods handisi kuenda. Zvakangooma hazvo vedu we. Please ngativabatsiriwo mucomment section. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatsirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.